have or to present our first presentation today with Yesenia, que está nos acompanhando desde Colômbia, which joins from Colombia. As nossas boas-vindas, especialmente para você, e obrigado por sua presença. Okay, especially to you, welcome and thank you for joining us. E neste momento eu gostaria de convidar a todos e a todas a se ajoelharem comigo para uma oração. In this moment, I would like to invite everyone to join me in prayer. Panguva ino ndoda kukokera munhu wese ati joine mumunamato. Querido Deus, Dear God, queremos te pedir por uma bênção por este sábado e esse evento que está se iniciando hoje. we are asking you to bless us for this meeting and this presentation, which is starting today. Tinokumbira mutikomborere mumeeting ino Queremos presentation te inotanga convidar nhasi uno. para estar conosco neste momento. We'd like to invite you to be with us in this moment. Toda kukokai kuti muve nesu E munguva ino. pedimos a tuas bênçãos sobre todas as pessoas que se juntaram, se reuniram aqui hoje. And we are asking for your blessings for everyone who's joining us to study with us today here in this place. Tinokumbira zvikomborero kune munhu wese Também ari queremos pedir kutijoina que estejas panguva neste ino. momento, especialmente com Yesenia, que estará compartilhando o assunto. We would also ask for your blessing specifically for Yesenia, who is going to share the topic for tonight. Tinokumbirawo E penso também zvikomborero naqueles e nyanye kuna naquelas que estarão Jesenia achange traduzindo. achitungamirira And topic I'm yacho nhasi. asking and I'm thinking especially also for those who are going to translate. Ndiri kukumbirirawo Também ndichifunga queremos te achange pedir que nos achiturikira acompanhes, que estejas com a equipe, as pessoas a cargo da parte técnica. Please be with us also, specifically with the team and those who are managing the tech. Ivawo nesu Assim queremos kunyanyanyanya colocar timu este yese momento nevanenge vachiona em tuas mãos. zvetekinoloji. Therefore, we would like to lay in your hands this very moment. Toda kuisa mumaoko E enyu assim te nguva ino agradecemos, yatiri. em nome de Jesus. Amém. And we are thanking you in the name of Jesus Christ. Amen. Tokutendai muzita raJesu. Amen. Breve lembrete para as pessoas que estão nos acompanhando, ou que querem ouvir em espanhol. Just a reminder for those who want to listen in Spanish. Kungorangaridza Por vaya favor, vanoda lembrem kuteerera de selecionar muchiSpanish o canal de tradução e colocá-lo ao espanhol. Please select the Spanish channel and join the translation. joinai channel Sem mais, yakanzi Spanish passo então a maunzwa palavra para translation. Yesenia. Que Deus abençoe. Without further ado, I would like to now to give the word to Yesenia. Tisingachanonoki taakupa nguva kuna Jesenia. Your sound, Yesenia, you're unmute. You have to unmute. Marco, No, ¿elegiste el canal de español? no, me has dicho que no. Sí, para escucharla a ella tenés que elegir el canal en español. Ahora creo que sí, Yesenia. A disculpar.
Perfecto. So once again, good evening. Zvakare tinokuchingamidzai. Thank you very much to Livrinho Ministry Tinoda kutendawo ministry yeLivrinho for the invitation and for organizing this camp meeting. nekutinvita nekuorganiza musangano unowu. Today we'll speak about an article that was released in the New York Times, Nhasi tichataura nezvearticle yakaitwa neveNew York Times written by a man called David French. yakanyorwawo nemurume anonzi David French. He is an opinion columnist who's writing about culture and law issues, Munhu anonyora or zvemaopinion, rights, anonyora nezveculture, religion, law, marights, chitendero, and armed conflicts. zvakare makakatanwa. He wrote an article titled "Men Are From Mercury, Women Are From Neptune." Akanyora article yainzi varume ndevekumercury, madzimai ndevekuNeptune. In this article, he is responding to two questions. Muarticle iyi anenge achiresponda kumibvunzo. Why men and women are having lives more and more separated. Maka madzimai nevarume vachiramba vachiwedzera kuseparatwa. And why their political convictions are becoming every time more separated also. Uye mapolitical convictions avo nguva nenguva ari kuramba achipatsanurwa. He is making a counter proposition to the book from John Gray. Ari kupa counter proposition kubva kubhuku rakanyorwa naJohn Gray. Men are from Mars and women are from Venus. Rainzi varume ndevekuMars, vakadzi ndevekuVenus. This guy is an American psychologist. Uyu murume psychologist wekuAmerica. His books sold over 15 million times. Mabhuku ake akatengeswa zvinodarikidza nguva 15 million. And it's the best rated non-fiction book by CNN. Ndiro bhuku rakanzi neveCNN ndo riri best pane asiri zvefiction. So we're going to try to make a comparing, a contrasting of those two books. Saka tichazama kuda kufananidza nekusiyanisa mabhuku maviri aya. But firstly, we are going to think of a specific situation of a woman. Asi chekutanga tichatarisa situation specific sevanhukadzi who is looking for therapeutical help. tichibetserwa She nerubatsiro. is how you say she's confused. Ane confusion because of her partner's indifference. nekuda kweindifference yepartner yake. And because her partner disregards the issue of el tema de qué? Disculpa. De la education. Partner Indifference
regarding education partner yake anenge asina hanya with their children. nenyaya yedzidzo yevana. And also because her partner is neglecting household works. Zvakare partner yake anenge achimusiya achingoita mabasa ese emumba. And can you puedes repetirlo? And also there are, sorry, I have to get into the mood of translating, sorry for that. Also for the isolation, the social isolation of her partner. Zvakare social isolation yepartner yake. It's not a singular case. Haisi case imwe chete. John Gray is speaking about it in his book. John Gray anotaura nezvazvo mubhuku rake. Because he is assisting lots of cases like this in consultory work. Nekuda kwekuti mubasa rake rekuconsulta anobatsira nyaya zhinji dzakaita seidzodzi. This woman would come to his office or consultory. Mudzimai uyu aiuya kuofisi yake yeconsultation. He would explain her Aimutsanangurira that men and women are very different. kuti madzimai nevanhurume vakatosiyana. So different that they seem to come from different planets. Kusiyana zvakanyanya zvekuti vanoita kunge vanobva kumaplanets akatosiyana. He recognizes specifically a very profound difference Anobva azoona in the topic of communication. Mutopic yezvenhaurirano. He reports that many of his patients, female patients, Anoripota kuti vazhinji vemapatients ake had a very specific issue vaiva neissue yanga iri specific or zvakanyanya. a complaint that their husband doesn't listen to them. Kana complaint yekuti murume wavo haavateereri. His argument is Argument yake yaiva yekuti or his explanation is that women should not take this very personal. tsanangudzo yake yaiva yekuti madzimai ngavasanyanye kuzviisa pamwoyo izvi. And this way of thinking has its foundation in Quai Social, Pfungwa iyi yekufunga has its uchidai foundation in social Darwinism. ine foundation yayo musocial governing, where they think or say that people have intrinsic characteristics apo vanofunga kana kutaura kuti vanhu vane macharacteristics ari intrinsic, but in the case of women, kuti kana papa nyaya yevanhukadzi they basically or they mainly have intrinsic weaknesses. vanonyanya kuva nemaweaknesses ekuzvarwa nawo. We'll have a look at this graphic. Patinotarisa graphic iyi The understanding of Mars and Venus kunzwisisa Mars neVenus has its foundation in Roman mythology. kune hwaro hwayo mumythology yeveroma.
where they see Venus as the goddess of fertility, of love, apa vanoona and Venus beauty. ari mwari Yes, wezvekuzvarisa, fertility. welust, wezverunako. This Roman goddess Uyu mwari wechiroma is a woman that commits adultery. mudzimai anoita cheupombwe. Her husband is Vulcan, Murume wake the god of fire. anonzi Vulcan, mwari wemoto. She has a romance or a relationship with Mars, Ane ukama pachiroma who is the god of neveMars, war. anova mwari wehondo. And the fruit of this relationship Chibereko cheukama uhu is Cupido. ndiCupido. And from this we get a picture of the understanding of love. Pamufananidzo uyu tinowanawo mufananidzo werudo. A love which is romanticized but also violent. Rudo urwo runoitwa romanticize asi rwine ukasha mukati. Which seems to be part of human nature. Zvinoita kunge zviri part yehumunhu. Mars and Venus always represented masculinity and femininity. Mars neVenus zvinoramba zvichirepresenta urume neudzimai. They represent two extremes of a polarity. Zvichirepresenta two extremes Poles. epolarity kana mapoles. The book takes the perspective of masculinity from the understanding of aggressiveness Bhuku rinotora nyaya and yemasculinity competition. neaggression uye makwikwi. And the feminine side related to communication and effectiveness. Vachizoti chidzimaiwo zvinorerekera kunyaya dzecommunication uye dzeaffection. We already studied this information, Takatodzidza information stream of information. stream information iyi. John Gray describes that Martians John Gray anotsanangura looking through his telescope, achinge akatarisa patelescope yake they discover the women from Venus. kuti vakabva vawanawo madzimai vekuVenus. And they invent quickly a space trip. Nokukasika vabva vaita trip yekuenda kuspace. In order to get to them, and they receive the man with open arms. Kuti vasvike kune vanhu ava and vanogamuchira varume ava nemaoko akatambanudzwa. It's a representation of a man who comes to save, who is intellectual. Mufananidzo wemunhurume anouya kuzosevha anenge aine pfungwa dzakawanda. Who is coming to rescue a woman who is waiting for him to being rescued and is totally crazy for him. Anouya kuzodzikinurawo mudzimai anenge akamirira chaizvo pana achazouya kuzondidzikinura. Uyo anenge He also gives a dictionary in his book to understand the woman from Venus. Anozopawo zvakare dictionary mubhuku rake rekuti tinzwisise mudzimai wekuVenus uyu. Where they
present an idea, vanopresenta pfungwa. for example, they say, they tell their partner, we never go out. Semenzaniso vanoudza partner yavo kuti What this hatimbobudi. means, Asi zvinoreva actually, I want to go out. I want us to do something. kuti ndoda kuti tiende, ndoda I kuti would tiite like to be chimwe with chinhu. you. Ndoda kuti ndinge ndiinewe. Would you take me out for dinner, for example? Unogona kundibuditsawo here kuti tiende kunodya semenzaniso. In other words, he shows us a woman who's not able to express herself clearly. Neimwe nzira anotiratidza mudzimai asingagoni kunyaso She's extremely sensible. She is invisible. Anenge ari sensible, asingaonekeri. And she's not capable of make people understand what she wants to say. Haagoni kunyaso kupanangurira vanhu vasinzwisise kuti akuda kudiko. Understanding a woman who has this incapacity of express herself Kunzwisisa mudzimai uyo asina capacity yekugona did a lot of damage to women. Zvakadhameja vadzimai vakawanda. Gender violence, Gender violence, and up to this day they have to explain kusvika nanhasi vanofanira kuramba vachingotsanangura that no means no. kuti kana ndati kwete zvinoreva kuti kwete. Another idea, or other postulate, Imwe pfungwa is the theory of the elastic rubber, or itheory yerubber ye-elastic yendandi. the elastic or the rubber band, where men they go into a distance and then they come closer. Ndandi iyo apo varume vanoenda kune chekure vachitatamuka vozodzoka kuuya He padhuze. says that they hide or retract themselves to their caves in order to think. Vanoti vanogona kuenda mumapako vachinohwanda kuti vakwanise kufunga. And once again, what he's trying to say is that women shouldn't take this personal. Zvakare zvaanenge achida kuzama kutaura ndezvekuti vakadzi ngavasanyanyozvisa pamwoyo izvi. And also gives advice that women never ever should go into the cave where the man is retracting himself to. Obva ati mudzimai ngaasapinda mubako iro murume aenda kunohwanda Because mariri. in there, they could be burned by the dragon. Nekuti mariri bako iri anogona kuzopiswa nechikara chinenge chirimo. The man needs this solitude. Munhurume uyu anombodawo kunge aine nguva yake yega iyoyo. If the woman would invade this space, Kana mudzimai akapindira muspace iyi, his reaction, this dragon's reaction, would be her fault. reaction yechikara ichi inenge iri mhosva yake. In other words, this stream of information Nekumwe kutaura, stream yeinformation iyi shows us a woman who has been a victim of sexism and mistreatment. inotiratidza mudzimai anenge ari victim yesexism uye kusabatwa zvakanaka. But she is responsible for direction of her partner. Asi anenge ari responsible nereaction yepartner yake.
what I'm about to say, he does not say literally in his book, asi zvandava kutaura haazvitauri hake zvakanzwai mubhuku rake, but what he suggests is that if a man is adulterous, asi zvaanosagesta ndezvekuti kana murume akaita cheupombwe, women should understand madzimai ngavangozvinzwisisa that there is a group of cells in the hypothalamus that are related to sexuality, kuti pane macells ari mupfungwa sexual dzavo behavior. They are related to sexual behavior. ari mupfungwa dzavo ari related kune behavior yavo iri sexual. And this group of cells is double the size of the same group of cells that women have. Boka iri remacells aya mupfungwa rakapetwa kaviri than iro rine vadzimai, Which results in a higher or stronger libido of the man, zvozopedzisira kuti vanhurume vange vaine chidokwa-dokwa chakakura and kupfuura therefore they are chemadzimai, also more often unfaithful. naizvozvo vanowanikwa nguva dzakawanda vasina kutendeka. If a woman is beaten, Kana mudzimai akarohwa, they could argue like Simon Baron, vanotoita makakatanwa saSimon Baron, is a professor of psychopathology ari iye professor wepsychopathology of Cambridge University. weYunivhesiti yeCambridge. La diferencia esencial. The essential, he wrote a book, Essential Difference. Akanyora bhuku rainzi Essential Difference, musiyano wakakosha. And in this book, he argues that testosterone plays a substantial part in the difference of women and men. Mubhuku iri anopa pfungwa yekuti testosterone inotova And this hormone nezvainoita makes zvakawanda men mukusiyana more aggressive. kwemudzimai nemurume. Hormone iyi inoita kuti munhurume ange aine ukasha Also physically stronger and more inclined to risks. zvakare ainge aine simba rakawanda zviri physical uye achirerekerawo kuita zvemarisk. Resuming, this stream of information sees the or explains that the guilt lays on the issue or on the part of biology. Nzizi yeinformation inotutsanangurira kuti guilt And it's not the man inorerekera itself kunyaya who has to assume any musikirwe wakaitwa munhu. responsibilities. Haasi munhurume pachake anofanira kuve neresponsibility iyi. It also suggests or conduces to culture of victimism. Inotisugesterawo kuti munhurume uyu i-victim yeculture, culture victimism. And finally promotes stereotypes and a sexist culture. Zvakare inokurudzira mastereotype uye culture yesexism. Men who just have a brain that makes them more aggressive. Varume vangori nepfungwa dzinongoita kuti ukasha hwavo huwedzere. And women who have a brain who makes them fit for raising children and also makes them more creative. Nemadzimai vane pfungwa inoita kuti vagone kukudza vana uye And kuti it vange vari totally creative leaves zvakanyanya. on one side cultural issues. Zvinobva zvasiya zvachose ma-issues eculture padivi. It doesn't include an issue like if children play with Barbie figures that they could be ridiculized or making fun of.
hazvitauri zvekuti kana vana vakatamba nemidhori yanabhabhi vanogona kusekwa nevamwe. Like, for example, John Gray, he's really making fun of women. Semenzaniso, John Gray uyu ari kunyanya kutotsvinyira madzimai. Or ridicules, yes, women. For example, if they solicit something. Mudzimai anonzi haana nyatsokwana, semenzaniso anotsvaka chimwe chinhu. When they actually just are soliciting, asking for being heard honestly by their partners. Anenge achizvitsvakira kuti arwadziswe nepatna yake. We have another paanenge stream of achida information, kutongonzi anzwipo nemupatna yake. Tine imwe stream yeinformation which is totally in contrast to the one that we just spoke about. yakatosiyana zvachose neiyo yatabva kutotaura nezvayo. I'm referring to the article that we spoke initially about from David French, Men Are from Mercury, Women Are from Neptune. Ndiri kutaura nezvearticle yatabva kutaura yaDavid French yekuti varume ndevekumercury, vakadzi ndevekuNeptune. The article acknowledges differences between men and women. Article inoacknowledge musiyano uri pakati pemadzimai nevanhurume. But he understands that these differences are a result of gender roles. Asi anonzwisisa kuti musiyano uyu iresult yemagender roles. They're the results of social norms that dictate behavior, good or unwelcome behavior. Mibairo yemasocial norms inodictate mabehavior mamwe ari unwelcome. Masocial norms Every contrast also has a comparison. Ane siyaniso zvakare ane fananidzo yaanoita. Because David French tells us that yes, there are indeed differences between women and men. Nekuti David French anototsa kuti hongu panayo misiyano pakati pemadzimai nevarume. These differences are so huge, so big that we could describe them as interplanetary. Misiyano yakakura zvekudaro zvekuti tinotoidescribe iri interplanetary. But in contrast, he also shows that these differences are not only between men and women. Asi mukusiyanisa anototiratidza kuti misiyano iyi haisingori But you can pakati find those pemadzimai differences nevarume. between generations. Asi unogona kutoona misiyano iyi pakati pemageneration. And these differences are not settled or not set on the level of the personal level or biological level. Misiyano iyi haisi papersonal level kana pabiological But they are level. related to groups and to politics. Asi ine ukama nemapoka uye nenhau dzepolitics. He's speaking about women who incline to or are moving themselves to the political left. Anotaura nezvemadzimai vanenge vachizvisweredza And men in general who have a tendency to move themselves to the right. Nevanhurume vanonyanya kuwanzo kuzviswededza ku-right. Democratic women and Republican men. Madzimai vedemocracy nevarume veRepublican. Women who are in favor of rights and men who are pro-life. Madzimai vanenge vachida zvemarights kunyanya, varume vachida kuti malives ese. And David French's argument in his article is? Argument yaFrench muarticle yake iyi ndeyekuti yes, there are differences, but they are not biological, they are cultural. Hongu pane misiyano asi haisi yekuzvarwa nayo, asi ndeye culture. I'm going to share the screen again. Tichishare screen zvakare.
When he's speaking about men from Mercury and women from Neptune, paanotaura nezvevarume vari kumercury vakadzi vari kuneptune, he says that Mercury is the planet who is closest to the sun. anoti mercury ndiyo planet yanga iri padyo zvikuru And nezuva. Neptune, the opposite, the Neptune, farthest away from the sun. Neptune iri opposite, ndiyo yaiva kure kure nezuva. So what he shows us is these two groups are the most, they find themselves in the most possible extremes. Saka anotiratidza kuti mapoka aya anozvidefina extreme ane mukava wakakurisa. Mercury, who is the closest to the sun, is really hot. Mercury iri padyo nezuva inopisa zvakadaro. The word Mercury comes from mercare, is this market. Vara Commerce. rekuti Mercury rinobva pane rekuti mercare rinonzi market kana kuti commerce. It's the merchant god and the god of eloquence. Ndimwari wemamarket wezvekutengesa, mwari He is the we-eloquence. god of the patriarchal system. Ndiye mwari wesystem yepatriarchy. Opposite to this, what is it? Sorry. The moon. Yeah, sorry. Zvichizopikiswa neizvi kana zvichisiyana neizvi kune mwedzi. And unlike the moon, we indeed can see all the sides of the Mercury planet. Zvosiyana nemwedzi tinoona mativi ese eplanet yemercury. Like we have also seen all the facets and all the faces of patriarchy. Sezvatakaona mafaces ese nemafaces epatriarchy akasiyana siyana. It's a planet which is rocky and has lots of iron. Inyika ine matombo akawanda uye ine iron yakawanda. Neptune on the other side. Neptune kune rimwe rutivi. He is the god of the sea. Ndiye mwari wenyanza. He is the eighth farthest, most distant planet in relation to the sun. Ndiyo planet iri kure kure maererano nezuva. It's a very cold place. Inzvimbo inotonhora zvakanyanya. The composition of this planet is totally different than all the other planets. Kugadzirwa kweplanet iyi kwakatosiyana zvachose nemamwe maplanets ose. Basically made of helium and hydrogen. Yakagadzirwa ichisanganisa helium nehydrogen. Neptune translates from the sea star. Neptune inotranslatewa zvichireva mwari sea star, sorry. So we can say that Mercury represents warm or hotness and Neptune coldness. Saka togona kuti Mercury ndeyekuti mwari wezvinopisa, Neptune ndimwari Mercury wezvinotonhora. is iron and Neptune is water. Mercury iron, Neptune iri mvura. Mercury is patriarchy and Neptune is equality. Mercury ndiyo patriarchy, Neptune iri equality. Neptune is to the right. No, Neptune is to the left. Yeah. Neptune iri ku left. Mercury is on the right and Neptune on the left. Mercury iri ku right, Neptune iri ku left. In his article, David French speaks about seismic differences. Muchinyorwa ichi David French anotaura nezvesiyano imwe
He's speaking about young people from both sexes, but they live ever more distant or separated lives. Anotaura nezvevanhu vechidiki vane masexes ari different asi vachirarama upenyu hwakasiyanisa. They're very separated, very different convictions, and find themselves more polarized. Vakatatamura zvakanyanya vane maconvictions akasiyanisa vanozviona vari polarized zvakanyanya. So the issue that is not if we are different or not, but why are we different? It's not something biological. It's something that we are building by our own behavior and by our own culture. He mentions the Z generation or Gen Z. Who finds itself in a culture that is more and more atomized and singular. Again, we'll have a look at this graph or graphic. It's a study. It's based on a study by a group called Gallup. Riri based pachidzidzo neboka rataurwa iro. It's an organization who makes polls in the United States on public opinion. Organization inowanzokuongorora mapolls ekuti vanhu vari kufunga sei and it continuously observe the opinion of young people on social issues. Vanoramba vachiongorora maopinions evanhu vechidiki social issues akasiyana siyana. And they show us that the gap in the gender gap on the right side in political issues is very big. Vanotiratidza kuti mukaa uripo pakati pegender right side young women political issues wakakura. Madzimai vechidiki they see themselves more liberal and not so moderate in the political spectrum. Vanozviona vari liberal zvakanyanya, vasiri moderate political spectrum. But men remain rather in the conservative spectrum. Asi vanhurume vanozongoramba vari muspectrum yavo iri conservative. In 2017, this gender difference for the first time became a distance of more than 10 points. 2010, musiyano uyu wemagender differences kekutanga wakaita points. And this was during the presidency of Donald Trump. 10 yairi nguva yepresidency yaDonald Trump. There are many explanations for this reality. Tsanangudzo dzakawanda dzereality iyi. For example, people mentioned the importance of the Me Too movement. Semeenzaniso vanhu vachionawo nezve movement iya yaidzi Me Too movement, which just started 2017. yanga ichangotangawo 2017. And the argument is that this movement pushed women rather to the left side. Argument ndeyekuti
movement inosaidzira madzimai kudivi reruboshwe. Another argument is, another point is that the right for abortion, or the issue of abortion rights, Imwe pfungwa ndeyekuti right yekuti madzimai vaite abortion. in 2022, the decision on Roe versus Wade. Zvakare sarudzo yakaitwa panyaya yaRoe versus Wade muna 2022, sorry. gore ra 2022. Even it's a phenomenon in women of younger generation. Kune chiitiko madzimai egeneration It also yechidiki. includes women of other ages, Asi zvinosanganisirawo elder madzimai ages. vemamwe mazerawo ati kurei. And all this division has a context. Musiyano wese uyu une context. The statistical tendency of the American population Tendency yestatistics dzepopulation yeAmerica shows that Americans have less and less, or they feel themselves less compromised with civic activities. inoratidza kuti veAmerica vanozviona kunge vasina kunyanya kucompromisa nedzimwe issues The specific. relationship to churches waned. Ukama hwavo nezvekereke Also, the number hwakadzikira. of friendships or relationships became less. Ushamwari nemarelationship zvakadzikirawo zvakare. We'll have to look on another graph. Tichitarisawo zvakare imwe graph. And what we can identify in this graph is Zvatinogona kuona yes, mugraph iri the decrease. ndezvekuti zvadzikira. The decrease in membership of religious institutions, church memberships. Kudzikira kwemanhamba emareligious institutions You kana can see that makereke. every decade it became less. Unoona kuti decade rimwe nerimwe manhamba aiwedzera kudzikira. In 2020, the affiliation to religious institutions became even under or less than 50%. 2010 affiliation yemareligious institution yakatodzikira kupfuura 50%. 2020 so. This is another topic we have already spoken about. Yaitowo imwe nyaya yatatotaura nayo nechekudhara. The decrease in church membership. Kudzikira mumembership makereke. US Americans who express that they don't have any specific relationship to any specific religion. Une vanhu vakawanda kuAmerica vanoti handina ukama nechitendero. This percentage has become bigger or higher. Percentage iyi iri kuramba ichiwedzera kukura. The decrease of individual religions. Kudzikira kwezvitendero zviri individual. Of atheism. Atheism. ¿Me puede repetir? The power of the dragon. Simba rechikara. As we recognize that, understood that the dragon represents atheism.
patinoona nekuongorora kunzwisisa kuti dragon rinomirirawo The atheism. context is bigger. Context yacho yakakura. Let's have a look on another graph. Ngatimbotarisaiwo rimwe graph. Here we can see how teens less and less meet physically with other teenagers. Apa tinoona kuti pavhiki rega rega mateenagers vanosangana zvishoma This means that not only kusangana kwavo pakati women and pevhiki. men have lives more separated or isolated. Izvi zvinoreva kuti madzimai nevarume upenyu hwavo hwawedzera kuve isolated. This context shows us that they are all of them become more and more alone. Zvotiradzawo zvakare kuti vese vanowedzera kuve vari vega kana vari alone. There's a difficulty in making bonds. Pane kugozha kuri kuitika pakugadzira ukama kana mabonds. We see a society who becomes more and more polarized. Tinoona society inoramba ichiwedzera kuve nemukaha pakati payo. So if we believe that the differences between gender are not biological, Naizvozvo kana tichitenda kuti musiyano pakati pemagenders hauzi wokuzvarwa nawo, but rather they have to do with culture, asi une chekuita neculture, then we need to study and understand culture. naizvozvo tinofanira kudzidza nekunzwisisa culture. We have to understand how society works. Tinofanira kutonzwisisa kuti society inoshanda sei. What is it that pushes social changes today? Chiiko chinombopusha shanduko musociety muzuva ranhasi. And this is what I'm talking about in the study. Ndo zvimwe zvezvandiri kutaura nezvazvo muchidzidzo. How does it affect us as a movement? Zvinotiafecta sei semovement. What relation does this have to our own personal behavior? Ukama hupi huripo papersonal behavior yedu? Does it perhaps mean that women and men, members of this movement, responded so very differently to the loud cry, not to the midnight cry? Zvinoreva here kuti mamembers vemovement ino varume nevakadzi vakaresponda zvakasiyana message ye-midnight cry kana loud cry? The statistics show us the American society's reality. Statistics dzinotiratidza reality iri kumasociety eveAmerica. Solitude, no bonds or feeling of belonging to something, Kuzvigarira pako wega uine feeling yekuti hauna Polarization. kwaunonyatso kubelonga. Polarization. they show us cultural tendencies. Vanotiratidza matendencies eculture. Men and women who live lives ever more separated. Madzimai nevarume vanorarama upenyu une mukaha wakanyanya pakati pavo, As if they were from very different planets. sekunge vaibva kumaplanets akasiyana. Political convictions that are very different, very distant. Mapolitical convictions atori nemukaha pakati pavo kana kuti ane musiyano wakatonyanya pakati pavo. When you're looking for answers that explain, for example, the solitude issue, Paunotarisa mhinduro dzinotsanangura semenzaniso
nyaya of yekunge this munhu ari segmented ega society. zvakapatsanura society. We discover 3 different explanations. Unogona kutoona paine tsanangudzo 3 dzakatosiyana. Yekutanga, the first explanation is that American people, the American society, they spend less time with others. tsanangudzo yekutanga ndeyekuti society yeAmerica inopambadza nguva shoma nevamwe. They spend less time with other people because they spend more time with their screens, phone or television screens or laptop screens. Vanospenda nguva shoma nevamwe nekuti nguva yakawanda The havakupedza second vari explanation pamascreen emafoni kana malaptop. Tsanangudzo yechipiri is that everyone is very busy. ndeyekuti munhu wese ava busy. We don't have much time. Panenge pasitorina nguva yakawanda. And the third explanation Tsanangudzo yechitatu is written in a book which is called, ¿me puedes repetir el título? tsanangudzo yechitatu inobva mubhuku rinonzi Sorry, yeah, Bowling Alone is the title of the book. bhuku rinonzi Bowling Alone, ndomusoro wenyaya webhuku irori. A book written by Robert Putnam. Bhuku rakanyorwa naRobert Putnam. And he explains that this increase of solitude Anotsanangura kuwedzera kwesolitude uku is the erosion of the social structure of American society. kuti ndo erosion yesocial structure yesociety yekuAmerica. He explains in his book that the United States is suffering ritual recession. Anotsanangura mubhuku iri kuti America iri kusafa ritual recession, where you find less and less routines based on society or community. apo unoramba uchiwedzera kushaya routine space musociety. And instead you have more entertainment, personal entertainment, and pane solitude entertainment or alone. Pane entertainment yakawanda kana kuti vanhu vanopambadza nguva vari vega pachezvavo vari alone. If we combine these 3 arguments, tikasanganisa maarguments matatu aya, then we see that rituals and customs are decreasing or disappearing. ndopatinoona kuti marituals nemacustoms zvava kutsakatika, zvadzikira. And our time with technology Nguva yetakupambadza tiine technology, which means face to screen, zvoreva kuti meso edu ari pamascreen is increasing. zviri kuwedzera. These has lots of consequences. Izvi zvine mibayiro yakawanda wanda. ¿Me repite, por favor? The solitude among young people is increasing. Umbimbitoka uripo pakati pevanhu vechidiki wawedzera. There's more desperateness and also depression.
pava nedepression dzakawanda uye nekuva and desperate also kwawanda, suicidal thoughts. zvakare pfungwa dzekuda kuzviuraya. There's a US psychologist who studies this phenomenon. Pane umwe anodzidza nezvepfungwa wekuamerica anodzidza chiitiko Her ichochi. name is Jan Twengi. Zita rake ndo rataurwa. She studied and understood that the increase of depression Akadzidza akaongorora kunzwisisa kuti kuwedzera kwedepression is directly related to the increase of the presence of intelligent phones and social networks. kune ukama huri direct nekuwedzera kwakaita mafoni ane intelligence nemasocial media akawanda. She shows that the anxiety and depression in young people Anoratidza kuti kusagadzikana kana anxiety started nedepression muvanhu or vechidiki increased significantly in 2012. zvakatanga kuwedzera kusimuka zvakanyanya muna 2012. This was when 50% of American young people had a smartphone. Ndo apo 50% yevanhu vechidiki veamerica vakanga vakuvawo nemafoni atinoti masmartphone. And this was also the year when social networks became basically a must before they were like an option. Ndo gore iro masocial media akatonzi akufanira kunge munhu uinayo asati atombo option. She argues that phones, they produce basically anxiety. Anosimbisa pfungwa yekuti mafoni anogadzira anxiety kana kusagadzikana. This is when they are responsible for reducing physical contact. Ndipo apo aine responsibility yekudzikisira contact yevanhu iri physical. Physical touches have been replaced by touching the screen. Kubata munhu zviri physical kwatoreplacwa nekubata kwatinochita foni yedu. American children are experimenting very a childhood in solitude. Vana vekuamerica vari kuexperimenta zvakanyanya vari musolitude uye vari kuenda and this is mumadepression. the effect of the new gurus. Ndo mubayiro wemaguru matsva Who favor personal experience above a collective experience. vanowirirana nezve personal experience And even if it's vachisumudza not the experience only yevanhu reason, vakawanda. Haisiriyo reason yega. this difference or distance between men and women, Pane mukaha uripo pakati pemadzimai nevarume, this polarization towards the left or the right, kuita polarization, vamwe vachirerekera kuleft vamwe vachirerekera kuright. men spend a lot of time in YouTube, Varume vachipambadza nguva yakawanda vari paYouTube, women spend a lot of time in TikTok. vakadzi vachipambadza nguva yakawanda vari paTikTok. And even if we understand this context, Kunyange dai tainzwisisa context iyoyi, we should ask us, tinofana kuzvibvunza. why have women the tendency to embrace ideas of the left? Kuti sei madzimai vaichinyanyorerekera kugamuchira pfungwa dzevekuleft, And why do men stay in a rather conservative structure? sei vanhurume vachiramba vari kana kuti vachiramba vakagara mustructure iri conservative. These differences in this electoral gap
misiyano iyi nemukaha uripo uyu also is related with the status civil, is to this marital status. zvine chekuitawo zvakare nestatus yemuchato, Because women who are married, they are more inclined to vote for conservative parties. nekuti madzimai vari mumuchato vanonyanya kurerekera kuvhotera maconservative But party. women who are not engaged, they are more inclined to vote for liberales, no? Asi madzimai vasina Or muchato vanowanzokurerekera kuvhotera liberalism. and this is happening while at the same time the marriage rates are also declining. Izvi zviri kuitika panguva imwe cheteyo, rate yemichato iri kudzikirawo. Because what happens in marriages is that the ideas they come together. Nekuti zvinoitika mumuchato ndezvekuti pfungwa dzinouya pamwe chete. Or they combine. Yes, it's a space where they Kana kuti dzinosanganiswa. and it has been shown that discuss or talk about an issue or a topic Zvinoratidzwa kuti vakataura musoro wenyaya changes our perspective of the world. Kutaura nekoko kunotishandura muono watinoita pamusoro pechiitiko ichocho kana it's related to the use of streams of information. Zvichibva nemushandisire watinoita ma-streams e-information. We have seen different tendencies in American society. Takaona ma-tendencies akasiyana-siyana musociety yeAmerica. We've seen that the perspectives of women and men are different. Takaona kuti ma-perspectives emadzimai nevarume akatosiyana. Which seems or it could be represented as totally two different planets. Vanhu vanogona kutorepresentwa sevanobva kuma-planets akatosiyana zvachose. But we still have to be more specific in regard to the two questions that we made. Asi tofanira kunge tiri specific maererano nemibvunzo yataita. Why do women and men have lives ever more separated? Nemhaka yei madzimai nevarume upenyu hwavo huchiramba huchiita mukaha. And why are their political convictions always becoming more different? Nemhaka yei ma-conditions avo arikuramba achiwedzera kusiyana. We'll talk about this in the next study, the day of tomorrow. Izvi tichazozvitaura nezvazvo muchidzidzo chinosotevera. Let's pray. Swera mangwana ngatinamatei. Dear God, Mwari wedu, thank you for this beautiful Sabbath. tinokutendai nesabata rakanaka iri. To have us united here. Kuti tinge tabatana pano. And that we can share these thoughts. Zvakare kuti tinogona kusheya pfungwa idzi. We know that we are in the midst of a cultural war. Tinoziva kuti tiri pakati pehondo yeculture. And that we have to be alerted or aware of this.
Zvakare tinofanira kunge tichiziva nezvazvo izvi. Help Kuziviswa us to nezvazvo. understand the truth, your truth, Tibetserewo tinzwisisewo chokwadi chenyu. and overall help us to do your will, Pamusoro pazvo zvose tibetserewo kuitawo kuda kwenyu, representing your character. tichimiririrawo karekta yenyu. In Jesus Christ, amen. Muzita raJesu. Amen.